Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pasocial media. Chatunga Mugabe achinyomva seWicknel Ed netime sevarakashi akanyora paXbox pake paTwitter achiti, why is seWicknel allowed to have so much cash in his house as Zimbabwe aina mutemo of which guys tese tozviziva regardless of which country yauri mari hadzibvumidzwa kuchengetwa mumba, especially mari yakawandisa semari yatinenge tichiona ichipozana naseWicknel nanaScott. The list goes on. Ndo zvinoitwa neZanu PF. Asi kana chete kana ari munhu weopposition kana tivari vana Chamisa rinotonywira wasungwa. Ndo zviri kubvunzwa naChatunga kuti chii chiri kumboitika. Asi vazukuru vambuya neHanda vataura zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana. Aripo mumwe munhu ati iye when seWicknel story mari yemagetsi Mugabe was still in power, saka uri kubvunza mubvunzo upi wemufana iwe. Mumwe munhu akati Zanu PF must go simple. Gush has died rallying behind Chamisa. He endorsed Chamisa and gave Chamisa blessings. Corruption destroyed our country. They know that their banks are not safe. Ndosekera vachichengeta mumba. Ndozvataurwa nemumwe munhu akati zvinyowane here kwauri izvi. Mumwe munhu akati Gushers, listen to Mubikira song by Jakata for your answer, it's an animal. Mumwe munhu akati go to the grave of your coward father who allowed criminals to flourish in the country with impunity and ask that silly question of yours. Of all the people, the Mugabes must be silent. Mumwe munhu akati how many farms and house did your father had in his name? Mumwe munhu akati baba vako ndo vakarera the bulldog called lawlessness. Idi ari kungopakura chete. Bvunza sisi vako bona kuti sei ane 21 farms. Mumwe munhu akati same zvaingoita baba vako wani cry baby. Mumwe munhu akati mahumbwa ari kuitwa muZimbabwe. Mumwe munhu akati mutemo wemuZimbabwe ndewe opposition yaChamisa chete. Gushers otherwise mbavha nemabhinya ndo ari muZanu PF. Mumwe munhu akati zvaipa nhasi ko zvawaingotapira wani iwewe uchinakirwa nenguva yacho. Mumwe munhu akati ko mudhara wako akangotibira wani mari dzedu. Mumwe munhu akati Wicknel ndiye ari kurira for now, hapana zvaungaite. Mumwe munhu akati Wicknel is above the law. He is in fact the law. Sinongotaurwa neZanu kuti tisi law yacho. Mumwe munhu akati bvunza hako shamwari. Mumwe munhu akati even a small council has bylaws. Mumwe munhu akati nyika yepi isina mitemo. Mumwe munhu akati good question mufana wami. Mumwe munhu akati he is the Zanu PF co-runner. He is immune to any troubles. Mumwe munhu akati to avoid tax when withdrawing. So handizivi kuti kudi asi Chamisa abvunza mubvunzo wakanaka zvisingaite, asi problem iri kuitika ndekuti vanhu vari kuti mubvunzo uyu waingofanirwa kubvunza baba vako vachiri kurarama. Izvo wakuti bvunza mubvunzo uyu usakanganwa kuti vana seWicknel vari kutaura nezvavo iZanu PF vakakuriswa nababa vako. Zvese izvi ndibaba vako vakakonzera kuti zviitike. So guys, handizivi kuti kudi. Tachikumbira kuti mucommente down below mutiudzewo option kuti mari inochengetwa mumba here zvinoitwa naScott naseWicknel neZanu PF. Yes.